Aiwa vakomana pa Zambia vanotoda kwazvo. Noti pa varikuya vachifaya. Aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe amunzwa kuti aiwa ndiye ari the chairman, ndiye akapiwa the rotational chairmanship panguva ino. Tichipinda munhau tinoona kuti vakomana ava havasi kufara. Vanoita mashoko kuti he is incompetent. Vanoaddressa ma issues avari kuti aiwa we manage kana anigari able here kuzotisolve these issues kana kumaaddressa. Sanapinda mashoko amureto kana unodobva subscribe or like or turn on the bell icon. Tichipinda hapana papa hindo yava ma activists panyika yeZambia vanoira vachiti SADC needed a leader that stands strong on issues we face. The terrorists in Mozambique, the trade issues in DRC, and the election disputes of each election in Zimbabwe. The new SADC chairman does not have the temperament or the values to resolve these issues. It's just vibes. These guys, vanongori nema vibes. Vanongori, aiwa, nekaunga motive, kawanongo zvipa, kawanongo panana, vachingoudzana kare kuti, aiwa, ningi, aiwa, is the legitimate leader, they are fit for this position. But when it comes to the execution, aiwa, hima duties, arikachiti, aiwa, these guys are incompetent. They cannot even address nau ziriku shukurudza vanhu. Tichitangane nau yema elections yenyika yeZimbabwe, anotaura nau yeku Mozambique, yema terrorist, anotaura nau aiwa yema trade issues irikuitika munyika yeDRC, and tisingatauri nau yema election electoral dispute irikuitika munyika yeZimbabwe, his own country. Ari kuitaura mashoko ekukritisaiza vanhu vachiita aiwa kuti kampeni wenyika will not be able to address these issues as the SADC chair. Budzai mafungiro eyi munoti kudii pamusoro mashoko ari kubudikira nekuZambia. Aiwa pinda kucomment section medu zvamunoziva kuti aiwa Zambia not the first country aiwa yakatotika munyika yeZimbabwe achipindi yakatoboikota. Tudzai mafungiro enyu, amusano subscribe or like.